Seguro aba mukataura zvinezva Jabulani kuti anoshanda sei? Yeah, Jabulani vanongoita zvekunzwa kuti Jabulani anoshanda sei. Matambudziko akasiyana ari kumamhiri yemakungwa. Matambudziko uyu ungave uri muZimbabwe munomu, ungave uri kumhiri kwemakungwa. Jabulani ukauya kudare tinomutuma kuti iwe wanetseka, ungave pamusha panetsa, baba vakaromba vakabata-bata, ungave iwewe warambwa nemurume, ungave warambwa nemukadzi, ungave munhu ari kugara chirwiswa nemhepo dzakasiyana-siyana. Tinotuma Jabulani kuti enda unobatsira mupwere iyeye pane zvamunetsa kwaari ikoko, umubatsire. Inini ndiripo panapo. Zvaanoita manje anobuda obva aenda unobatsira mupwere wewe, obuda oenda odzoka. Zvazvinoita rinenge riri dumwa uri mushonga, saka tinotoita zvekutosandura mushonga iwowo kuti izochinja kuita nyoka kana kuti idhuma. Zvatinenge tichituma kune vaive vanenge vachinzi vakasimba stereki, vanetsa, vanoroya, vanodai. Jabulani takawirirana kuti hakuna munhu achazotikurira, nyange zvikaita sei kana zvikaita sei, hakuna munhu achatikurira. Tinofanira kunge tichikunda pahondo inenge ichinetsa kuvapwere nehondo inenge ichinetsa pane munhu wese zvake. Jabulani akasununguka kuvabatsira kuhondo dzavo sematambudziko avo. Ndo watinaye panapa uyu. Nasitrategi timbobudisa nekuti pamwe pacho vanongonzwa zvichitaurwa nzi tikuna Jabulani kunani vanongonzwa zvichitaurwa pamwe pacho, asi havatozive kuti Jabulani wacho ndeupi, zviri kufamba sei, zvinomuka sei. Saka muchiona nhasi ndinaye Yesu panapa. Kana muchiti kumutuma Seguro matambudziko evanhu ndokuti maitodzikisa ipapo mune mutuma kuniti? Zvatinechimutuma ndezvekuti wauya panapa wabirwa iwe wanditi hausi kuziva kuti ndiani akubira pamba. Tokupa mushonga totaura kuti iwe zvawabirwa iwewe, munhu akaba zvinhu zvako anofanira kunge achidzoka nezvinhu zvako. Handiti? Zvadaro munhu iyeye ndo watinotumira Jabulani kuti enda unofudza munhu uyu. Kana uchinge unofudza munhu uyu uchamufudza nenzira yekuti adzoke nezvinhu zvaakaba. Saka iye paanobuda achienda anonofudza munhu iyeye kuti adzoke nezvinhu zvaakaba. Murume aenda kana kuti varambana atorwa nemumwe mukadzi, tinomutuma kuti aiwa enda unoparadzanisa vanhu ivavo kuti mwere igarewo zvakanaka. Ndo mabasa anoshanda Jabulani. Zvandaita izvi inyaya yekuda kuonesa vazukuru tisangotaura. Saka nezvaJabulani tichingavarakidza makona nasangoti tivazivise kuti ndo mafambiro azvinoita kana tichinge tine mukomana watikabata panapa. Iyo kana uchinge wabirwa, handi panenge wabirwa, zvine mhiko here yaunoita iwewe kuti vati vazukuru vatisi vazive kuti kana rega ndiende kwasekuru Shumba ndoziva kuti ndaunotora Jabulani asi zvine mhiko zvinozondinetsa mangwana? Ya, pana Jabulani apa hapana mhiko. Jabulani anogara pamba panapa. Zvino zvaanogara pamusha panapa anogara nasekuru mushonga. Saka iwe kana uchinge wati wabirwa iwewe, Jabulani anoenda anorisa zvinhu zvako zvodzoka. Hauna muko waunopiwa kuti unozoita muko. Iyo rinongokubatsira robva radzoka panapa. Harina kwarinoenda, rinoraramira riri panapa. Ndo mafambiro azvo. Saka hazvisi zvinhu zvakafanana nekuti munhu anenge atoromba aiwa. Ndiri pana paripiwa munhu rinongobatsira matambudziko ako, rabatsira matambudziko ako, rodzoka. Zvauri kuda zvoita pasina kuti unoita muko. Tinobvunza vanhu vachiti ane nyoka yaakapiwa nana sekuru kuti aite mari. Ndiye Jabulani wacho here? Ndiye Jabulani. Kazhinji mishonga iyoyo inowanza kuti akapiwa uri muti uri mushonga. Akazoenda nawo kumba kwake ndo paunozisanduka kuita nyoka kuitira kuti ikwanise kuwana simba rokurusa mari. Saka nyoka iyi anenge achitogara nayo, but azvireve kuti nguva dzese nyoka iyo anenge achigara nayo. Pamwe pacho inotosanduka kuita mushonga
asi kana yakune chamabasa ayo uruda kuituma iwewe ndo painosanduka kuita nyoka. Okay, ndo mafambiro azvo azvinoita. ko ndambonzwa pamatanga mchiti pane vaya vanenge vakatorerwa kana varume kana vakadzi zvinofambiswa sei baba? Anenge atorwa murume zvazvinoita manje ndezvekuti akataura angave papi paari sekuru murume wangu akatorwa akaenda ndakasiwa nemhuri zvakafamba so upfumi hwese akaparadza. Tinoshandisa mushonga watinoti muparamhosva kana kuti munyamuparadzi. Okay, tobva tagadzirira jabulani wedu zvatinomugadzirira kunoku kudare. Tomuudza kuti iwewe ukasvika ikoko uchafanira kunozunza mushonga uyu. Paanosvika pepe yakazunza mushonga iwowo angozunza chete vanhu vaivai havachatowirirani. Vakutanga kurwisana kurovana kuita sei munhu uchitena uchidzoka kumudzimai wake. Kana ari mukadzi ari kuita izvozvo zvinongofamba futi zvakadaro rinongonoparadzanisa raparadzanisa vadzokerana. Tobva tagadzira mushonga tinogadzira kuti varambe vakaita chisungo chimwe chete sekubvumirana kwavakaita pawanano yavo. handi pakuchinge wabirwa munhu wewe kana kuti adzoka nezvinhu zvawakabirwa makatuma jabulani zvinofambiswa sei ipapo? Munhu iyeye kana achinge adzoka zviri pairi, munhu akave Pamatare akaitirwa, munhu kana achinge adzoka anogona kuregerana vega ikoko kwavanenge vari. Toita pamwe pokuti munhu anenge aba anogona kudzoka adzoka kudaro isusu tobva tati mhosva iyi anofanira kuzodzoka futi kudare unouya naye kudare tozomusunungura nekuda kwekuti kanzamberekesa zvese zvaanenge achiita anenge achiitiswa najabulani nekuti agarwa. Saka pane zvimwe zvekuti tinobva tati aiwa munhu iye tikumbomudawo kudare tomusunungura tiri isusu usiriwe. Saka zviri patu ndo mafambiro azvinoita. But jabulani hapana ri vanombosanganawo nemumwe jabulani waikokoko nemumwe akasimbawo futi? kusangana neakasimba uyu akasimba ari kupi vanonzanza anosangana nawo anenge akasimba ari kupi munhu iye iri ari kuriwe. Ungave waita sei kana waita sei yapanapo waita sei usambofa ukafungidzira kuti rikasangana nemumwe munhu rinokurirwa. Iri ari kurirwe handiti nyangu angave kugana angave papi ari kurirwe nekuti mutemo uri pana jabulani handikwanisi kuutaura wakaomarara zvisingaiti. Zvinoita kuti azonza akurirwe. Ipapa padenda tochisiya chitotamba chifamba chiita sei patatongoona kuti aiwa hazvizobude zvakanaka ndimona. Saka hatinzi tinokurirwa kana kuti tinokundikana aiwa tite izvozvo. handiti sekuru vanenge vachida kubatsirwa nemi vapei nhamba dzenyu pamwe neadresi kuitira kuti vauye vazosangana najabulani. Aiwa nhau iri papapa ndeyekuti ini sekuru shumba vanoraramira mumusha wemufakosi. Vanowanikwa panamba 1 Chihuta close. Uchida kubata sekuru shumba unovabata pa 077 3581 997 kana kuti 074 01 9947. Unokwanisa kubata sekuru uchitaura nawo ungava uri muZimbabwe ungava uri kumhiri yemakungwa vanokubatsirai. Munofonera nguva yesekuru nokuti vamwe tinozonzwa vava kuti sekuru shumba havasi kubatika. Pamwe pacho Pamatare anogona kuwanda, saka zvimwe zvacho ndinenge ndakuti vazukuru echienda paWhatsApp titese titaure nekuti pamwe pacho kana chiita Pamatare akafanana nana jabulani kuti ndikwanise kuwana mukana wekuti ndinge ndichizotaura navo vese unogona kushaika. Asadzisi nguva dzese, dzimwe nguva dzacho ndinobatika pafoni ipapo kana paWhatsApp, asi handiregeri kuti ndizopindura muzukuru nyangu nanga ndakabatikana zvakaita sei. Ndinotozotsvaga pandinozonongoka kuti ndimubate ndinzwe kuti ari kuchemei zvakamira sei. Handiti mashoko enyu ekupedzisira sekuru vazukuru vari kuona chirongwa? Mashoko angu ekupedzisira ndinokurudzira vazukuru kuti vazukuru Pamatare chinhu chakakosha. Kana muchinge muchiya kuPamatare itai zvinhu zvekuti munofanira kunge muchiona pamuri kuenda kuti zvamuri kuenda pamuri kuenda imimi
pane zambuko here pari kutaurwa zvine chekuita nematare here. Munofanira kunge muchiongora zvinhu zvakafanana neizvozvi. Vanotera sekuru Shumba ndinovimbisa kuti ndichange ndichiita zvese zvido zvinoda vazukuru kuti vazukuru vagone kukunda, asi ndinoti ongororai mumatare musazoita zvemanjuzu. Ndo nawo iripo.